Hallelujah, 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 hama dzangu. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Tinokudza Mwari atisanganidza zvekare nhasi tinoti rarimwe zuva. Mwari wekumusorosoro watiitira nyasha kuti tiwanikwe tichidzoka zvakare tichisangana nevamwe vedu tichisangana nehama dzedu tichisangana nemi vateereri veshoko avo vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe ndidzo hama dzedu dzazvokwadi. Naizvozvo tokugamuchidzai pano paJerusarema idzva. Papeji redu ratinoparidza shoko yevhangeri yaMwari, shoko yevhangeri yekuenda kudenga, shoko yevhangeri yekuponesa mweya yenyu. Naizvozvo ndinovimba kuti nyama nemweya kwamuri ikoko zviri pamwe chete, vasina kana vari kurwara pakati penyu, vasina kana vane utere pakati penyu, asi vanhu vese vane utano. Kana izvezvi wamuka une utano hwako, wamuka mweya wako wadzorerwa mumuviri mako, kudza Mwari kuna izvozvo. Mwari wekumusorosoro ngaakudzwe naizvozvo nokusingaperi. Chekutanga ndinokudza iye wakwegura pamazuva ake, iye une ndebvu chena, iye ane makore mazhinji zhinji ekurarama, unorarama nekusingaperi. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu ngaakudzwe nekuda kwenyasha dzake dzaakatiitira, nekuda kweropa rake rakadeurwa kuti apire ropa rake iye nenyama yake kuti zvive zvipiriso zvezvinonhuhwira pamberi paMwari, kuti zvivi zvavanhu zviwanikwe nekukanganwirwa, kuti vanhu vapiwe upenyu husingapere mukutenda kunoburikidza naiye Ishe wedu. Naizvozvo tinotenda Ishe wedu tichimukudza kubva zvino nekusingapere. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wezvokwadi, azati ari chipoko, azati ari Holy Ghost, azati ari mweya inoera kana kuti mudzimu inoera, azati ari Pio kana kuti Damureta, azati ari kana Andrea kana Ginasio, azati ari kana zvipi nozvipi, nyangwe mazita api neapi amungamudana, asi iye anonzi Mweya Mutsvene waMwari, mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari, ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Nokudza nevakuru vakatanga nebasa paJerusarema rino, kuvapirisita vedu, nokutedzana navafundisi, nekutedzana nezvigaro zvenyu ana baba, kusvika kakomana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari. Tichiti amen. Nokudzawo nokwazisa ana amai vakuru vanokudzwa, vakuna vaya vapirisita, vaya vafundisi, nekutedzana nezvigaro zvenyu ana amai, dzokasvika kasikana kadiki diki kanoimba hozana muimba yaMwari. Tichiti ameni. Hama dzedu dziri kumativi mana enyika vanoona shoko yevhangeri navanoteera shoko raKristu Jesu, ndokwazisai vose nemufaro uri kuna Ishe wedu. Kuti nyasha dzekudenga ngadzikuteverei, nyasha dzaMwari ngadzive kwamuri nemiwo, zvamuriwo vadyi venhaka pamwe chete nesu. Naizvozvo shoko yevhangeri iyoyi ishoko yevhangeri yevana vaMwari. Mwari vauya kuzokupakurira zvokudya zvomweya. Zvokudya zvomweya ndizvo zvina basa kuti zvabva nekupi, nokuti kana zviri zvichibva kuna Mwari zvabva kune munhu mumwe chete, uye munhu mumwe chete haangazvipikise pakutaura kwake nyange pakuparidza kwake. Naizvozvo irori shoko yevhangeri ranoparidza pano ndorofanira kunge richiparidzwa nyange kuAmerica, nyange kuJapani, nyange kuZimbabwe, nyange kupi nekupi, tinofanira kunge tichiparidza rimwe chete, nekuti rimwe chete irori rinobva kune munhu mumwe chete, iye Jehovha Mwari waIsraeri anogara nokusingaperi. Wakafemera magwaro iwaya, akafemerwa neMweya Mutsvene waMwari, haana kufemerwa naPio kana kufemerwa naJamreta. Saka uchinzwa vachiti aiwa isu Bhaibheri hatidi kurivhura, hatidi kuritaura nezvaro nokuti rakauya nevarungu, rakauya nevachena, asi kwete, rakafemerwa naMwari. Mwari wakafemera shoko revhangeri yake akati ngazvinyorwe pasi kuti marudzi achatevera neachauya agowanikwa achiziva kuti zvakafamba sei, zviri kufamba sei. Nokuti handirambe ndichiuya everyday kuzoporofita chiporofita chekuguma kwenyika. Patakachiporofita ipapo ndiipapo, hachichafa chakachinjwa nyangwe nemunhu. Naizvozvo Mwari wakataura chiporofiti chake akachisa mubhuku. Naizvozvo akataura shoko rake nokuda kwake akazvinyora mubhuku. Nezvose zvakataurwa pakufa kwavanhu nokumuka kwavanhu zvakanyorwa mubhuku. Saka bhuku irori ndoratinoteedzera. Mweya Mutsvene waMwari ngaatibatsire kuti patinoparidza shoko tiparidze shoko evhangeri inobva kumusoro kudenga. Mwari arongedze shoko rake mukanwa medu vaparidzi, kuti kana takukuparidzirai tikuparidzirei shoko evhangeri inopinda muupenyu hwenyu, yoshandura kufunga kwenyu nendangariro dzenyu, kuti vanhu vatendeukire kuna Mwari, vasatendeukire kwatiri isu, nokuti isu tiri vanhu takafanana nemi, asi vanhu vatendeukire kuna Mwari, nokuti iye ndiye wakasika vanhu vake. Naizvozvo unoda kuti vanhu vake vapone. Ndiye wakatipa Ishe wedu Kristu Jesu, kuti Ishe wedu Kristu Jesu kana achisvika panyika agoponesa vanhu vake. Mwari akapa vanhu vese kuna Ishe Kristu Jesu, zvikanzi ava vanhu vako, nokuti ndiwo wavafira. Naizvozvo vanhu vose ava ndichavarangarira nokuda kwako. Naizvozvo Ishe wedu akanyengetera mugomo reGatsemani akati, Mwari, yakwana nguva iyi yekuti mwanakomana wevanhu, mwanakomana waMwari ave nekukudzwa sekukudzwa kwaiva nako nyika isati yabarwa. Uko ndo kukudzwa kuna Ishe wedu panguva ino. Ishe wedu akakudzwa apa azi zvese zvangu zvaa zvako, Mwari akapiwa paruoko rwake. Naizvozvo vose vari kudenga navari panyika ino navari pasi penyika nevari kumagungwa vose vanogwadama pamberi pake vanomunamata vachiti iye wamasimba ose ngaakudzwe kubva zvino nokusingapere. Amen. Tine nzira mbiri dzatinofamba nadzo. Kune nzira inokupai ushe koita nzira inoenda kunokuparadzai. Hapana munhu unofamba pakati penzira pemugwagwa nokuti paisland hapafambe mota. Mota kana iri kuenda kutaundi inoenda kuleft yoenda kutaundi, iri kubva kutaundi inenge iri kuright ichiuya tichipesana tichidai. Hapana munhu kana mota inobvumidzwa kufamba paisland pai pai. Ukaonekwa uchidriver paisland unobatwa ugosungwa. Ndakuna mutemo wakadaro kufambira paisland. Island hapafambi nyange munhu haafambi paisland. Munhu ane sidewalk yekufambira kuti road iri papa, sidewalk iri papa, munhu anofambira kusidewalk ikoko. Pozoita kamwe katireki kebhasikoro kune mabhasikoro nezvidhudhudhu vanenge vari mukatireki kavo kekufamba. Ndozvoita nyika dzakarongeka. Uripi? Nyika dzakarongeka ndozvadzinoita kuti mota iri kuenda kutaundi inenge iri kuleft, mota iri kubva kutaundi inenge iri kuright. Pakati peroad panenge paine kaisland. Kaisland kanowanzoiswa maruva kana kune nyika dzimwe dzakanaka vanoda zvinhu zvakanaka vanoisa maruva. Vasingade zvinovanetsa vanoisa zvidhinha ipapo kuti vasasakure nekudiridzira. Vanoisa zvidhinha ipapo, hapabvumidzwe munhu ipapo, hapabvumidzwe mota ipapo. Mota inofamba mumugwagwa, vanhu vanofamba kukasaidi kadiki kagadzirwa kuvanhu kufamba. Vanhu ndipavanofamba ikako vachipesana vachipesana, vanhu ipapo ndipavanofamba. Kamwe kacho kadiki kari parutivi ndekemabhasikoro nevaya vaya vanofamba nezvino zvimaskuta. Vane vaine kavo katinenge kufamba. Munhu wekasikuta haabvumidzwe kupinda murodhi, anosungwa nemutemo. Munhu wekasikuta haabvumidzwe kupinda munofamba vanhu, anosungwa nemutemo, agobatwa, agosungwa iye nekanhu kake. Zvimwe chete neushe hwaMwari. Hakuna munhu ari kuenda ari kubva kuna Mwari akuda kuenda kuna Mwari. Hakuna munhu anobva kuna Satani achiti aiwa ndiri kufamba kunzira kunoku ndiri paka island. Hakuna munhu anobvumidzwa paisland. It's either kuti uri kuenda kana kuti uri kuuya. Uri kuenda here kana kuti uri kuuya ndomubvunzo. Uri kuenda here kana kuti uri kuuya? Nyange windi chaiye akadeedzera kombi akati town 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 town. Hapana paachataura kutoti varipo here vasiri kuenda kutown vakagumira pakati. Aiwa atozadza ada kuenda kutown ndokwaanozadza. Vanhu vanokuda kuburikira munzira kwete. Variko singatse varambira vanoburikira munzira variko vanotoburikira munzira kuti tataura kuti arume taura kuti tipinde rwendo rwekuenda kudenga handei nerwendo rwekuenda tinonamata Mwari. Varipo wekuti vakatendeuka nhasi vanotendeuka vofamba rekutanga rechipiri nechitatu, asi vanozoneta mukufamba kwavo, vanoneta mukufamba kwavo. Ndakuparidza here? Vanoneta mukufamba kwavo. Musaneteswa nowakaipa, musaneteswa pakutenda kwenyu. Wakaipa aripo pakunetesa vanhu kuti vanete, kuti vanhu vashaye tariro, asi tariro yakadururwa kare. Ndizvo zvamunofanira kuti muzive kuti tariro takatopiwa kare, uye tariro titonayo. Tariro takaipiwa naIshe wedu kuti tinyengetere, titsungirire kusvika pazuva rekupedzesera, kuti tigosangana neushe hwaMwari, tigobata ushe pamwe chete naIshe wedu. Naizvozvo musafe makanyeperwa. Nhamo namatambudziko zvikauya pamukati penyika, nhamo namatambudziko zvikakubatei, asi izvo zvezvo hazvikaurayi tariro iri mamuri. Hapana chinhu chinokwanisa kuuraya tariro iri mamuri. Tariro yakadyarwa naIshe nesimba, zvayakadyarwa nesimba zvaa kwamuri vanhu kuti muve nekutenda uye kuti munyengetere kuna Mwari, mudzoke kuna Mwari pakuita kumabasa enyu, mabasa amunobata, pfungwa dzenyu nendangariro zvose zvinofanira kurovedzerwa kuna Mwari. Musaneteswa noakaipa. Nhamo namatambudziko hazvikubvisei patariro yakagadzirirwa imi. Mungafirwe nerufu nhasi, angava amai, angava baba, angava mwana. Mukasangana narufu nhasi akakubirai mumwe pakati penyu, asi izvo zvezvo hazvife zvakabvisa tariro yakaiswa pamusoro penyu. Ndatariro yakafirwa kare, tariro, nyaya yetariro yakatopera, yakagadzirwa kare, asi vakaipa anouya kuzokuvhiringai kuti akufungizei kuti aiwa hapasina tariro, wona warohwa nenhamo, wona mwana afa, wona mwana arwara, wona baba vafa, wona amai vafa, hapasisina kana tariro. Uku kunova kunyepa kwazvokwadi. Ndashoko rinotaura richiti Satani murevi wenhema nguva dzose. Hapana kana nguva imwe chete yaanoreva chokwadi. Murevi wenhema nguva dzose, saka nguva dzose anoreva nhema. Musateerera kutaura kwakaipa, musateerera kutaura kwaSatani Diablos, asi teererai kutaura kwedenga. Kutaura kwedenga kunobva kupiko? Kunobva mubuku, kunobva mubuku. Kana muda kuita noise, endai umo vanotamba go. Ndangariro kutenda paradzirwa hama dzose vana paradzirwa hama dzose vana vose mukadzi zvose zvikaenda against iye zvipfuwo zvake zvikaurawa kusvika Job arohwa namaronda naSatan Diablos. Asi Job haana kurasa kutenda kuti akatenda kuti aiwa kwete, ndakauya pano panyika ndiri munhu, ndichadzokera ndiri munhu. Zvose kana zvoda kana zvichiitika kwandiri ndiMwari watendera. Naizvozvo Mwari wamasimba ose ngaakudzwe naizvozvo. Ngatikudzei Mwari panguva dzose mukusurika, mukusurukirwa, mukurasikirwa, munhamo, mukuchema, zvose ngatiisei kuna Mwari, nokuti hondo iyi hatizati tichiirwa tiri toga, hatizvirwiri, hatina simba, asi tinorwirwa nevekumusorosoro, ndivo vanotirwira. Saka imi munofanira kusabmita kuna Mwari, musabmita upenyu hwenyu kuna Mwari, kuti Mwari, nhamo dzepanyika ino ndimi muchandirwira, handingazvirwiri ndoga, nokuti ndoga handina simba uye handingakundi. Asi Ishe wangu akandifira ndiye unondikundisa, ndiye unondirwira panyika dzomweya dzekumusoro kudenga. Nokuti shoko rinotaura kuti ani nani wakarohwa kunyika dzomweya napanyika wakarohwa kare, panyama yake akarohwa kare. Naizvozvo ngatisimbei pamweya, tive vanhu vanopisa pamweya, zvekuti wakaipa anoshaiswa simba pamweya. Kana tahwina pamweya, Mwari watihwinisa pamweya, napanyama dzedu Mwari unotiwinisa. Nhamo nematambudziko zvingauya hama, ndicharamba ndichitaura kudaro kuti nhamo nematambudziko hazvimbofa zvakapera pano panyika. Nhamo nematambudziko zvicharamba zviripo. Shoko yevhangeri randicharava nhasi kuri kubva mubhuku iyi namakorinyo makoronike Nyika yamambo Asa, nhamo namatambudziko zvakanga zviripo. Nhamo namatambudziko zvikararama navanhu zvichiramba zviripo. Vanhu vaipinda muguta nevaibuda muguta nevaigaramo, nhamo namatambudziko zvakanga zviri pamusoro pavo. Vanhu vakatanga kunamata Mwari azati ari Mwari mupenyu. Mwari akataura kuti aiwaka, mukasandinamata ini ndinokurasai. Mukandirasa neniwo ndichakurasai, ndichakuisai parutivi ndikuratidzei kuti ndini ndinonzi Mwari. Mwari akazviita izvozvo. Saka musazova vanhu vekuti Mwari achatirasai. Musaraswe naMwari kuti nyasha dzakazouya. Dai iri nguva yamambo Asa, Vanhu vaifa nenhamo muno nyika. Vamwe vaidamburwa musoro chaivo. Kudamburwa musoro nokuti hanzi varamba kutenda, varamba kutendeukira kuna Ishe Kristu Jesu. Asi zvino nyasha dzakauya naIshe wedu pamusoro penyika kuti ani naani ane kutenda agova nekutenda kwazvokwadi agoponeswa. Asi asingatendi, aiwa kuparadzwa kuriko, kuparadzwa kuchauya, asi hakuuye nhasi. Kuzoraswa kwako naMwari kuchaonekwa. Nhasi ungarambe Mwari nhasi, asi ichasvika nguva yekuti Mwari achakurambawo. Hanzi vachagogodza vachiti Ishe, Ishe tizarurirei. Ishe achati aiwa hama ndikuziyei, muri anani? Ovati Ishe taitsanyira wani basa renyu, tichitsanyira marudzi, tichiita mabasa makuru, tichiita muzita renyu. Asi Ishe achataura achiti aiwa ini handikuziyei, handina kukutumai. Handitombokuziyai, garai ikoko, endai kwamaitira mabasa enyu ikoko. Ichakwana nguva hama. Vaye vari kuuka, pane vari kuuka izvozvi vachisa mazita avanhu mahari, hanzi tinokudzura muhari, togokudzura muhari, togokudai isu. Mabasa erima ese anenge vachiparidzira panyika, zvose izvozvo zvicharangarirwa pamberi paMwari. Varipo vamwe vanoromba vachiuraya hama, hama dzichipera, mabasa iwayo acharangarirwa pamberi paMwari. Varipo vanoita mishonga, vanondobata mishonga, vanonotsvaka mishonga kuGhana nekunana Nigeria kuti vauye vaporofite vachishandisa mishonga vachiti aiwa basa iri nderaMwari, takapiwa zvipo zvemweya naMwari, saka tinoparidza, tapedza kuparidza tinobva taporofita, tinobva taita healing. Mabasa ese iwayo achaparidzirwa vanhu pamberi paMwari, achaiswa pamberi paMwari mabasa ose aya. Kana usina mweya mutsvene waMwari, gara pasi, dzikama, usade kuromba. Uye kana wari mweya wacho ukatadzira Mwari, mweya akatama, uchangosara uri dembe wangoti ngwere ngwere. Zvininipise, Mwari ada kuona kuzvininipisa kwako kuti uchabvuma here iwewe kuti wakapera, hauzati uri muprofita, wamuprofita wezita, asi simba reuprofita rakabva. Uchazvibvuma here kuti uzvideredze pamberi paMwari, uzviungududze pamberi paMwari kuti aiwa Mwari, ndazvininipisa pamberi penyu, obva wadzoka pakutsanya kuti Mwari adzorere simba rake pamusoro pako, kana kuti uchaenda kunoromba, obva watoti aiwa nekuti vanhu vaindiziva ndiri muprofita mukuru, naizvozvo ndakufanira kuti ndinoromba ndidzoke paukuru hwangu. Mabasa ese aya acharangarirwa pamberi paMwari. Nzira imbiri hama, hakuna nzira nhatu uye hakuna paisland, hakuna munhu anofamba pakati penzira mbiri. Nzira imbiri, uri kuenda here kana kuti uri kuuya? Zvibvunze ipapo, bvunza hama yako iri papo kuti nhai iwewe uri kuenda here kana kuti uri kuuya? Uri kuenda here kuna Mwari kana kuti uri kuuya kuna Mwari? Kuuya kuna Mwari ikokoko ndokutonzi munhu ari kutorova pasi, haatobva kuna Mwari, anozvida apedza iye matiri naMwari aita hapana, haatoda kuziva nezvaMwari. Asi tiri kuda avo vari kuenda kuna Mwari. Vari kuenda kuna Mwari ndevapi? Vari kuenda kuna Mwari ndivo vari kufamba munzira imwe chete, nzira diki yakamanikana, nzira yekuzvininipisa, nzira yekuzvidurura pamberi paMwari saizvozvo, ozvichema zvivi zvako, ozviisa kuna Mwari, ozvirovedzera kuna Mwari. Ndo vanhu vari kuenda. Saka bvunza hama yako iri papo kuti nhai hama, uri kuenda here kana kuti uri kuuya iwewe? Uri kuenda here kana kuti uri kuuya? Nda vari kuenda, vari kuenda kudenga, vari kuuya, vari kuuya kuzonotsva. Ishe kanzi Ishe achaonekwa mazuva ekupedzesera, achaonekwa semheni icharowa ichirova kubva kumabvazuva ichienda kumavirira, ndokuonekwa kuchaita mwanakomana wemunhu, marudzi ose achamuona, munyika dzose achamuona. Asika iye paachaonekwa pachava vamwe vachabudirwa sezuva nemufaro, richava zuva remufaro, anzi richaita setumhuru twazarurirwa kubva muchirugu, tuchimhanya tiri mhuru tichifara kuti aiwa taona Ishe wedu. Asi kune vamwe vachabudirwa nezuva, zuva iro richava zuva rekupisa, zuva rekupisa sehadhesi, vachazokunun'una vachi geda geda nameno, kuchange kuchifiwa, kuchange kuchitangwa nhamo chaiyo, nhamo inonzi nhamo, zvamuona nhamo iyi. Saka kubuda kwezuva kuchabudira pauviri, vamwe vachabudirwa nezuva rekunaka, vachabudirwa nezuva rero rezvakaipa nezvakashata. Zvakaipa zvedu zvichaiswa pachena, zvakanaka zvedu zvichaiswawo pachena, zvose zvichaiswa pachena. Mumwe nomumwe nezvaakabata ndo zvaachamira pamberi nazvo pamberi paMwari akabata. Aiwa Mwari, mabasa angu aya nezvandakaita izvi, ndakatendeukira kwamuri nemwoyo wose unoda, tarirai zvose izvi. Kuiwe uchanga wakabatika. Kutendeuka hauna kutendeukira kuna Mwari, kunamata hauna kunamata kuna Mwari, kuzvitsaurira hauna kuzvitsaurira kuna Mwari, kutsanya hauna kubva wambotsanyira Mwari. Ndezvipiko zvawakamboitirawo Mwari? Utsinye panyika wanga une utsinye, hama yako chaiyo wanga usingade kuiona, hama yako chaiyo wanga usingade kutaura nayo, hama yako chaiyo wanga usingade kuipa kana zvokudya kana zvokupfeka. Wasa ukapedza hama dzese nekuromba, ukadeura ropa nehama dzako dzevanhu vasina mhosva. Ndo mabasa ako here aunenge wakatakura, aunenge wakabata. Musanyemerwe nevaya vanotaura kuti ah, ukangorarama pano panyika kudenga hazviko, saka unofanira kutongonakirwa pano panyika. Kutaura kwaSatani diabolosi ikoko, usateerere mashoko kutaura kwemunhu asina Mwari. Munoti Ishe akauya panyika kuzotifira kuti tiite sei? Kuti titambe play pano panyika, tipinde mubhawa tichitamba macheso. Titanzi Ishe akatifira tichitamba macheso tiri mubhawa. Ndo Ishe here zvaakauira izvozvo? Ishe ndo zvakauyira here kuti tife nemari? Kuti Ishe akatobva kudenga, vakuru vanogara pamberi peushe hwakumusoro kudenga naMwari vakawirirana vakataura kuti tinofanira kuti titume munhu panyika afire vanhu kuti vanhu vafe nemari. Kwete. Takutaura nhau dzekudenga, takutaura zvinhu zvinobatika. Ndazvirivhera nendarama hazvibatike, ndezvenyika ino, zvichapera pano, zvinofananidzwa nemavhu, zvinofananidzwa namashizha anoora sengura ora ichidyiwa, ndo zvinofananidzwa zvinhu zvose zvepanyika ino. Saka zvepanyika ino hazvina kana maturo. Sirivhera nendarama haizati iriyo inotiponesa. Sirivhera nendarama haizati iri inoponesa vanhu, asi vanhu vanoponeswa nekutenda kuna Mwari kuti mweya wavo ari matiri, munhu ari matiri agowana zororo nekumusoro kudenga. Ndozvichete zvinodiwa nedenga, ndochete zvinodiwa naMwari izvozvo. Nyama nyama ine nyama ine temberi yaMwari, asi temberi iyoyi iri kuenda kwayakabva. Ndahapana chepanyika ino chichasara chakamira. Nyika ino nezvose zviri mairi zvichatorwa zvoiswa mumoto. Ndozvamunofanira kuti muzive. Saka mufundisi uri kuti saka sirivhera hatina basa nayo here? Ayewa, itai basa nayo asi ngairegedzei kukutongai. Musatongwe nesirivhera nendarama ende musafungidzira kuti ndiyo ichakuponesai. Haikuponesei, inokupai kugara kwakanaka pano panyika, inokupai imi nehama dzenyu kuti mugare zvakanaka musina chamunoshaiwa pazvamunokumbira nezvamunoda panyika, kuti mupinde muchitenga muzvikoro, mubhadhare maschool fees evana nezvakadaro daro. Izvo zvezvo ndozvinoshanda mari, asi pakereke yaMwari takutaura zvekudenga hama, takutaura zvekuenda kudenga Denga kuti mweya yenyu iponeswe. Izvo zvezvo hazvimbofa zvakakupinza uchiye kumusoro kudenga. Zvokuti homwe yako yakafuta sei nesirivhera nendarama, une mamaini here iwewe, une goho ripi rawakakohwa, une matura api awakazadza. Izvo zvezvo zvina maturo. Tinotarisa matura emweya, tinotarisa masirivhera nendarama dzomweya kuti munhu wakapfuma here pamweya kana kuti haazati akapfuma. Kana wakapfuma pamweya, upenyu hwako iwe uchava neupenyu husingaperi muna Kristu Jesu. Asi kana uri murombo pamweya, uchava munhu wakafa zvazvokwadi. KwaJesu ndo kwakakufanira. NdaMwari kutisa panyika ino kupa munhu wese mukana wekuti atende. Mukana wekuti atende kuenda kuna Mwari ndo mukana unopiwa pano panyika. Saka uchiona munhu achirarama panyika makore maanorarama, Mwari achizviratidza kwaari kuti ndiripo, tarira unofanira kuti utendeuke, obva wanzwa shoko revhangeri inoparidzwa paJerusarema, tichikuparidzirai kuti tendeukai nekuti ushe hwekudenga hunoswedera. Evhangeri yosvika munzeve dzenyu, mobva mairamba kana kuigamuchira. Jira toisa pamberi penyu kuiramba kana kuigamuchira evhangeri iyo, hama. Zvipenyu tinenge tapedza. Pedu tinenge tapedza, tinenge tamirira penyu imimi, kuti penyu imimi muchaigamuchira here evhangeri kana kuti mucharegedza. Zvino shoko evhangeri yaMwari yakanyorwa chii? Vachatendeuka sei kana vasina kuparidzirwa? Vanoparidzirwa sei kana vaparidzi vasina kutumwa? Zvino kana tatumwa tikuparidzirei, makufanira kuti munzwe shoko evhangeri. Manzwa shoko evhangeri mobva mava nekutenda, kutenda kwenyu kwobva kwawedzerwa, mobva manzwa mwoyo wenyu kupisa kuti dai ndatenda kuenda kuna Mwari, dai ndanobhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Ndinofanira kuti ndibarwe patsva, nekuti ndikasabarwa patsva handingasangane nezororo. Zviri pachena. Mwoyo yenyu ngaipise. Sokufunga kwamunoita sirivhera nendarama kuita makara muchishaiwa hope riri sirivhera nendarama muri kumabasa makarara makamuka ndozvamunofanira kuita muchirindira mweya yenyu muchishandira mweya yenyu. Saka toona vamwe vamwe vanoenda kumakomo kunonamata vanonyengetera ikoko vachinyengetera Mwari ari kumakomo kumakomo ikoko vasingarari vachinamata vachinamatira mweya yavo kuti mweya yavo iwane zororo. Mabasa iwayo achaverengwa pamberi paMwari. Mwari achazvibvunza kuti vanhu vangu ndinovaponesa nei? Ndapi mabasa avakaita? Mwari achazoti wakaenda here kugomo? Hauna kuenda. Wakazvinyima here zvokudya? Hauna kuzvinyima. Wakambozvitsaurirawo here uchizvitsaurira kuti zvide zvaMwari? Hauna. Ko wakambotiwo izvi zvinhu zvitsvene ndezvaMwari here? Ngatizvibate neutsvene hwazvo. Hauna kudaro. Oraiti ko hama dzako unodzida here? Nezvipoko zvawakaitirwa hama dzako dzinoshaiwa shirikadzi nenherera zvobva zvashaikwa. Ko hama yako inoshaiwa zvekudya wakaipawo here zvekudya? Ko inoshaya zvekupfeka wakaipawo here zvekupfeka? Ko vakasungwa kumajeri wakambovafambirawo here vakasungwa kumajeri? Ko vari kuzvipatara vari kurwara wakambovafambirawo here pavashanyira hama yangu? Ko vari panhamo chaiyo vari kuchema mumwe afa wamboenda here kumbonobatawo maoko? Kana kuti wangozadzwa nekuzvikudza kuzvikudza kuti aiwa inini I mind my own business. Kana uchiita own business saka kudenga unonodii? Nekuti kudenga hakuna hakuna business ramunhu nebusiness raMwari, business ravanhu riri pano panyika. Zvino kana iwewe uchiti aiwa kwete inini I mind my own business, saka kudenga unonodii iwewe? Inini handidi kutaura, handitauri navanhu, handitauri, ndoita zvinhu zvangu inini, ndokuzvigara mumba mangu nemhuri yangu. Saka kudenga uda kunodii? Nokuti kudenga ndekuya vanhu vaMwari vanosangana vachiungana vachinamata vachikudza Mwari vachikurukura vachishumira Kristu Jesu. Neighbor yako chaiyo hauiziye izvozvo. Neighbor yako yaunogara naye hauiziye. Anzi unonamata unamata Mwari. Upi ko Mwari waunonamata? Meza wako hauziye meza wako meza wako anozana anobva kuri anogara kuri anoita nezvei. Azati ari makuhwa asi rudo. Kurukurai. Kwazisanai. Mamuka seiko hama? Mamborinzwa here riri kubva nekuko riri kutaura zvaKristu? Munopinda ipi? Aiwa zvakanaka, rambai muchinamata muri ikoko, rambai muchibata nekubata kwenyu. Mwari ngaakusimbisei, endai nerugare ikoko. Ziyai hama dzenyu dzamunogara nadzo navavakidzani, vadzidzisei zvinonzi kunamata, vaudzei nezvaKristu. Kana vasingade kuparidzirwa, aiwa musavaparidzire, asi hanzi hanzi kwazisanai nemapisarema, chivakwazisai nemapisarema kwete kuvaparidzira. Kana vasingade kunzwa evhangeri, aiwa siyai, vachaparidzirwa nevachavaparidzira ikoko. Asi imimi kwazisanai nemapisarema. Ndakuparidzira hakuzani kuri kwenyu. Kune vaparidzi vakagadzirwa kuparidza. Kana akasanzwa nekuno achanzwa nekwavo ikoko, akasanzwa nekwavo achasangana nayo kana panhamo chaipo, akasanzwa panhamo achasangana nayo nyangwe pamuchato, vanosangana nayo evhangeri yekuponeswa kwavanhu. Saka iwewe usazvidye mwoyo kuti hama yangu haidi kuti ndimuparidzire. Ayewa, yoparidza kwenyu kuchechi kwenyu, paridzira mukadzi wako mumba mako nevana vako imomo imomo, makakwana makadaro. Siya vafundisi vaite zveikoko, siya vaparidzi nevashumiri vaite zveikoko, asi iwe kuhama dzako iwewe kwazisana nemapisarema pako unenge watopedza. Saka usazvidye mwoyo kuti vanhu ava havana kutendeuka, nokuti vamwe vacho vakatosikirwa gehena, havana kutombosikirwa kuponeswa. Saka usafungidzira kuti vese vavaparidzira anofanira kupona, nokuti havazi vese vachapona. Neiko kuparidzira kwandiri kuita izwi rangu richishoshoma, ndichiparidza shoko evhangeri kwamuri, hamuzi mese muchapona. Nokuti vamwe vanokufunga kwavo, vamwe vanokubarwa kwakaitwa, vamwe mazita avo akatonyorwa pasi kunzi haafi akanyorwa mubhuku youpenyu. Vamwe vanokuzvikudza mavari. Vamwe vanoti madzichechi amadzibaba edu, takakura tiri madzichechi amadzibaba edu, saka tichafira ikoko. Saka zvaanotaura zvekutendeuka, takatendeuka kare, tikajorodwa tiri vacheche. Ikoko hakusi kujorodwa ikoko. Munhu kana akujorodwa, anogona kujorodwa achiziva kuti akujoroderwei, asarudzei. Ndaisarudzo yemunhu anofanira kuzvisarudzira. Kana azvisarudzira kuti aiwa, inini mwoyo wangu ndofanira kuti nditendeuke, ndo zviri kutaura mweya wangu uri kupupura kuti ndinofanira kuti ndijorodwe ndibarwe patsva. Munhu iyeye ndiye anonzi munhu ajorodwa, oreura zvivi zvake zvose. Apedza kureura zvivi zvake zvose, obva ajorodwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, achibuda mumvura ava munhu mutsva pamweya. Mweya Mutsvene waMwari anofanira kubata zvine simba pamusoro pako, obva akusimbisa pakutenda kwako. Kana zviro kwazvo wakanyorwa mubhuku, munhu iyeye haafanira kurasika, anofanira kudzoka. Akarasika, mwoyo wake unogona kupisa kuti iye arume, zvandakaita hazvina kunaka, rega ndidzoke pamberi paMwari, ndireure pamberi paMwari, ozvininipisa pamberi paMwari. Ndo zvinoita vanhu vanonamata, ndo zvinoita vanhu vanonzi vanotenda pazvokwadi. Topinda mubhuku, moti mashoko mazhinji ari kubva kuna mufundisi. Kwete, mashoko mazhinji ari kubva mubhuku Mateo 7 13 namba mukati, nzira mbiri. Pindai nesuo rakamanikana, nokuti suo rakafara ndiyo nzira yakapamhama inoenda mukuparadzwa, vanopinda naro vazhinji. Nokuti suo rakamanikana nenzira inhete inoenda kuupenyu, vanoiwana iyoyo nzira vashomanana. Bhuku yataura nzira yakapamhama yakakura kudai so kuti vanhu vari kupinda mustadium, ndo nzira yekuenda vanhu vakunoparadzwa. Asi nzira yakamanikana iyi yekuti tinopinda nesaidi so, ndiyo nzira yatinofamba iyoyo, ndiyo inotipinza kuno upenyu husingaperi. Nemhaka yei iyi yakamanikana? Nemhaka yei iyi yakapamhama? Yakapamhama ndiyo inoda vanhu soft life, ndo soft life yacho vanoda. Yakapamhama yekuti vanofamba zvavanoda, vachikanda maoko. Vachiita zvavanoda imomo, vachizvikudza vari munzira imomo, vachiti aiwa kaine ine vanhu vakawanda ndiyo. Navakawanda vanotaura vachiti chechi ine vanhu vakawanda ndiyo futi. Vobva vatarisa paJerusarema, vobva vaona paJerusarema pane vashoma. Ko vashoma seiko? Shoko rataura rikati vashoma nana ndo vanopinda. Saka kuwanda kwedu nekushomeka kwedu izvo zvezvo hazvitomborinei kana newe izvo zvezvo. Zvine chekuita nebhuku nezvakanyorwa mubhuku. Kuwanda kwavanhu namarudzi hazvirevi kuti ndizvo. Unzwa vamwe vachiti aiwa kwedu takawanda tinosvika 100,000 but kupa 100,000 pacho vanganiko vachapinda pakati penyu, vanganiko vakarurama pamberi penyu, vanganiko vakareurwa reura zvivi zvavo. Unoona Roma, Roma inozadza pasi rose, Roma neAnglikeni zadza pasi rose, asi vachiita mabasa erima, hapana anoreura zvivi, havajorodwe vanhu vacho, vanokuta fodya, vanomwa doro, vanodya nguruve, hanzi mwoyo wako chete. Saka chifunga iwewe ndokwana kwakaita Roma, ndiyo nzira yacho yakapamhama iyoyo. Hanzi munhu unosarudza chechi inokuenderana nezvaunoda iwewe. Iwewe manje ndowakusarudza chechi yaMwari, ndiwauya kusarudza. Munhu hausarudzi chechi, asi chechi ndiyo inokusarudza iwewe. Pano paJerusarema ukatendekera pano paJerusarema, zita rako nasina kunyorwa mubhuku yeupenyu. Pano haupanamate pano. Mukanamate nhasi namangwana, kuswera mangwana, 2 3 months, 6 months, gore dha. Ichakwana nguvo yauchabuda. Kana usina kunyorwa mubhuku yeupenyu uchataura kuti haa panapa ndikungonamatira hangu kuti hanzi haa chazonamata yedu yedu yamadzibaba edu yekuri kuZimbabwe uko, asi unosvika pakupararira uri kuSouth Africa wakamirira yenyu yekuZimbabwe uko, hanzi haa tiri musanotandara nokuti haa takatendeukira kare kune yedu. Iri kupi ko yenyu? Haa yedu isu yakawanda, ine vanhu vakawanda. Kana makupinda mubatiro unzanzi vakawanda ngavatange, kwete. Kana makupinda ushe kudenga panonzi vakarurama ndevapi? Ndevapi ko vachakanyorwa mazita avo bhuku? Papavhurwa bhuku, bhuku robva rarahwa. Kana zita rako risina kudanwa kubva mubhuku, haufi wakapinda. Saka musazofunga muchiti aiwa ava vanoparidza iye ushoma nekuti havana kuwanda ewaka. University haipindwe nenyika yese university. Ende kana mapinda muuniversity havazi vese vanoita masters degree. Kana mapinda mamasters havazi vese vanoita maPhD. Munotanga kuprimary kurususu kurususu vevanhu vachipinda magrade 1 grade 1 magrade 1 anoita 20 makrasi emagrade 1, mobva ipapo maenda magrade 7, madofo ekutanga ndopano purunurwa purunurwa, vamwe vachazokwanisa kuenda kuform 1, kumafomu ikoko mobva mapurunurwa paform 4. Zvino kare isu patakapinda paform 2 maipurunurwa futi, paform 2 mapurunurwa futi, paform 4 mapurunurwa futi, madofo ese obva asara paform 4. Ukwanzi hai chero tine form 4 ndinokwanisa kuwana basa. Aiwa, wapurunurwa iwewe, pasiwa shasha shasha ndodzinoenda kuuniversity dzonoita mabachelors degree, kumabachelors ikoko wapurunurwa futi. Hazi vese vachabuda vese vakatora mahonors, vanobuda vari mahonors chete, wobva watora vamwe vanozoenda kuita maPhD. KumaPhD akupinda vakawanda, kunopinda kana 4 kana 5, asi pagrade 1 vakapinda negurususu ravanhu, so gurususu retiwana vakapinda grade 1. Saka seiko PhD yaina vanhu vatatu? Kubvunzo iwoyo. Ndozvakafanana neushe hwekumusoro kudenga. Kana nyika ichikupurunura kudai izvo kusvika masara mavatatu kupinda kuuniversity, system inoshanda ndiye nyika neyaMwari ndeipi? System inoshanda yaMwari ndeiyoyi, yekuti tinokuparidzirai evhangeri, tokuparidzirai zvinofanira kuti zviitwe. Kana maramba zvinofanira kuti zviitwe, mobva maenda kunzira yakapamhama iyi inopinda gurususu revanhu, mobva maenda ikoko. Ndapano paJerusarema tinofamba nenzira yakamanikana, nzira yakamanikana, tobva takudzai zvinofanira kuti zviitwe nezvisingafanira kunge zvichiitwa. Nokuti kana toparidza evhangeri pano paJerusarema, hatina kuti tikuparidzira hama dzedu, hatina kuti kuparidzira ana mai vedu, kana kuti kuparidzira vakadzi vedu kuti vafare, kwete. Toparidza shoko evhangeri yaMwari, kuti shoko raMwari riri kuti kudiiko panhau idzi, tokuparidzai, tokudzidzisai kuti Mwari ari kudii pazvinhu izvi. Zvakwamuri izvo, gamuchira kana kusagamuchira. Zvino kune machechi anokuparidzirai zvamunoda kunzwa imimi, zvinokufadzai mwoyo yenyu imimi. Iyoyo haizati iri evhangeri yeupenyu iyoyo. Evhangeri yaMwari inokuudzai chokwadi, chokwadi choiswa pachena kuti hama, tendeukai, siyai kutadzira Mwari, mwoyo yenyu ngairegedze kusendemara, mitsipa yenyu ngairegedze kuomarara, nemusoro wenyu mudzoro renyu ngairegedze kuomarara. Tendai kuna Baba, motenda nekwandiri. Kana tokudzai kuti hama, musadye, musadye nguruve, musadye nguruve, musamwe doro, musamwe doro. Vakadzi musapfeke nguo dzevarume, musapfeke nguo dzevarume. Vakadzi musaparidze muchechi, garai pasi, varume aite basa, dzikamai, dzidzai nekunyarara nekuzvidzora. Nekuti vakadzi vachaponeswa nekuzvara vana. Vakarambira vari mukutenda murudo rwaMwari. Saka nzira idzi imbiri ha pano tinokuparidzirai chokwadi, tokuparidzirai kuti muve nekutenda kuti mugoponawo nemiwo, mungagowanda mugowanda mugoti hachechi yedu tine vanhu miriyoni, asi pamiriyoni ipapo pane kupurunurwa purunurwa kuchaitwa naMwari. Chenjera kuti newewo uchabatwa mukupurunurwa. Mwari kana akupurunura anotarisa zvizhinji, haatarise chimwe chete, asi anotarisa zvizhinji zhinji zvaanotarisa. Wakarurama here? Wakazvitsaurira here? Wakatenda kunani? Upi wawakadana kuti iwewe ndiwo wakadana panhamo dzako? Wakajorodwa here? Rini nani? Kupi? Mubvunzo iyoyo ndiwo chatanga kubvunzwa usati watanga kutaura. Aiwa, ndakatendeuka kuna Mwari. Ndanzwa shoko yevhangeri ichiparidzwa yekuti yeushe hwekumusoro kudenga. Ndikadzorwa musara Baba Mwanakomana neMweya Mutsvene. Nhasi ndiri pano Mwari. Mwari obva ati aiwa, ndiri kutozviona zvakanyorwa mubhuku. Ko zvivi zvako obva ati aiwa, zvivi ndaireura zuva nezuva. Ndaireurura pose kuvakuru, ndaireurura pakereke, ndaireurura. Ndaiwanikwa ndichireurura nguva dzose dzandaifamba, pandaikutadzirai ndaidzoka, ndodzoka kwamuri, ndoreurura zvivi zvangu. Zvino gurususu ravanhu manje aritomboreurura, chekutanga aritoreurura. Vanopinda muchechi vopfeka masuti nematai. Hanzi takawanda isusu Anglikeni, takawanda isusu Methodist pano panyika, takawanda. Munhu anokuta fodya akamira pamukova, oisa fodya, odzima fodya, opinda muimba kunamata Mwari. Nanodya nguruve kumba kwake ukotanza moyo wako chete iwewe ndio unodiwa naMwari. Iyo Mwari achitaura achiti moyo munyengeri, moyo munyengeri, obva wanyengerwa nemwoyo zvokudya nguruve. Kana Mwari achiparidza achiti zvivi zvenyu zvamakaita zvinofananidzwa neropa renguruve, zvinosemesa seropa renguruve. Zvino kana chinhu chakanaka Mwari akapa mufananidzo wezvakashata here? Zvivi zvenyu zvamunoisa zvamunoita pamberi pangu zvinofananidzwa neropa renguruve rinosemesa. Ndozvinoreva shoko. Zvino chinhu chakadaro mataiwa karopa racho rinosemesa asi nyama tinodya. Hakuna zvakadaro. Zvokudya hanzi zvokudya ndezvechiiko ndezvedumbu ndozvodaiwo makotakota mavhesi moti aiwa yekwaMozisi ndeimwe pane nyasha takuita zvenyasha. Aiwa kwete. Ane nzeve dzokunzwa varume, teererai shoko evhangeri, teererai munzwise nokunzwisisa. Inzwai kuti munzwisise kwete kunzwa kuti mupikise. Tikaisa nyama apa, totora nyama, toisa nyama, toti iyi nyama iyi, toisa mudhishi so neropa racho roiswa mudhishi. Ropa rikatanga kunhuwa, ropa iri kunhuwa zvikaitenge sewage. Ndiani ko achatora nyama iyi obva aigeza geza nemvura obva aisa pasaidi obva ati aropa ndakurasa nekuti ropa riri kunhuwa sesiweji, asi nyama iyi ndikuidya. Ndiani ko pakati penyu wakaita chinhu chakadaro? Ndokana ropa rechinhu chinhuwa nekusemesa Saka nyama yacho unoidyireiko? Nokuti ropa rabva munyama iyoyi. Aiwa, dai muri vamwe tendeukirai kuna Mwari, tendeukirai kuna Mwari. Ibvai pakuita nharo dzisina maturo, nokuti nharo dzisina maturo hazvina zvazvinokupai, hazvina zvazvinokubatsirai. Ndikati pinde ndivhare neshoko rekutendeukira kuna Mwari kubva kuna 2 Vakoronike 15 mukati. Hapana kana mavara makuru aripo, tichangomhanya nayo tichipinda mairi nokuti ndaparidza kare. One number pa 15 years. Zvino mweya waMwari akauya pamusoro paAzaria mwanakomana waOdhedhi, akabuda kundosangana naAsa, akati kwaari, Nditeererei imi Asa navaJudha navaBhenjamini mose, Jehovha unemi, kana imi munaye. Kana mukasamutsvaka uchawanikwa nemi, kana mukamutsvaka uchawanikwa nemi, asi kana mukamurasha iye uchakurasha iwo. Tomashoko chete ari pano hama. Chiprofiti chiri kutaura chichiti Jehovha Mwari anemi. Nepano paJerusarema, imi vana paJerusarema, Jehovha Mwari anemi. Nemi vari kunyika, nevagere kunyika zhinji dzekumusoro, dzekuzasi, dzekumabvazuva nekumadokero. Jehovha Mwari anemi. Asi imimi munofanira kuti mumutsvake. Mukamutsvaka muchamuwana, asi imimi mukamurasha, iye achakurasha iwa mufe makamuwana. Equation iyo iyi vakaenda kuzvikoro chaivo vakatadza kuinzwisisa equation yataurwa ipapa pa equation vana zvinadzidzo mane maphd madoctor maminister mapresident vakatadza kuinzwisisa equation yataurwa panapa idiki diki so asi hombe kudai. Jehovha Mwari waIsraeri, Mwari mupenyu anemi, mukamutsvaka imimi iye muchamuwana, asi mukamurasha imimi mucharashikirwa naye. Zviri pachena, Jehovha unemi kana imi munaye. Kana mukamutsvaka uchawanikwa nemi, asi kana mukamurasha iye uchakurasha iwe. Biggest equation in the world iyoyo. Saka usagofa iwe wakafungidzira kuti pauri ipapo Jehovha Mwari haazi newe. Anewe, ukamutsvaga anewe. Asi ukamurasha iwe haumuwane, iye acharashikawo. Saka musafe makarasa Mwari wenyu. Namu nematambudziko zvipi nezvipi, ziva kuti Mwari wenyu anemi. Ungava kumabasa kamukatambudzwa, zvikava zvivarungu zvikakutambudzei, zvikava zvimaresism zvikakutambudzei, zvikava zvimazinophobia zvimasouth Africans zvida kukudamurai musoro, ziva kuti Mwari wenyu mupenyu anemi. Ngava nzara panyika, nyika dzekwenyu munoregedza kunaya, munoregedza kukohwa. Jehovha Mwari mupenyu anemi. Shoko iri rataurwa apa, equation iyi ndiyo Satani anouya kuzoda kupindura kuti ape confusion pakati pavanhu, kuti vanhu vave nedoubt yokuti kana nhamo nematambudziko zvadai, ko Mwari wacho ari kupi? Vakawanda vanotaura muromo iwoyo, muromo iwoyo kunonzi kumhura Mwari ikoko. Usambofa wakataura nemuromo wako mashoko ekumhura Mwari akadaro, nekuti nhai nhamo nematambudziko akadai akagondiwira seiko? Mwari wacho ari kupi? Kumhura Mwari ikoko, kuchida kuchallenja Mwari. Ukaona nhamo nematambudziko zvako zvakumomotera, pfugama unyengetere unamate. Mwari anewe, adangotsvagwa chete newe, mutsvage chete zvomanana uone anozviratidza. Pfugama kuti Mwari wangu, Mwari waIsraeri, Mwari mupenyu, tarirai Mwari, nhamo nematambudziko zvandiwira nokumomotera. Vavengi vangu vanimomotera nemapfumo nematemo ada kundiponda. Tarirai Mwari, upenyu hwangu hwaiswa paruoko rwowakaipa. Ndinunurei Jehovha Mwari waIsraeri neruoko rune simba. Ndirwirei nokuti handikwanisi kuzvirwira ndoga, handina simba. Ishe wangu ndine Kristu Jesu. Rairai vatumwa vane simba vandiponese nokundirwira, vandibvute upenyu hwangu kubva kune wakaipa Satani Dhiabhorosi. Nhasi anonzi nhasi Mwari wangu. Mwari anobva azviratidza nesimba. Vavengi vako vanonwa vachibviswa, Mwari achivabvisa kwauri. Saka usambofa wakataura nemuromo wako iwewe uchiti ari kupi Mwari wacho? Zvozozikona zvandidai so zvogodai so seiko Mwari wacho ari kupi? Saka Mwari haako. Satan diabolosi anenge awine. Usamupe mukana wekuti awine nokuti iye wakadyiwa kare, wakarwa tenoti. Satani akarohwa 10 not akadzingwa kudenga, adzingwa kudenga akadonhera pano panyika, panyika pacho akarohwa imwe 10 not futi yekuti pakabarwa Kristu. Kristu akamushaya pano panyika 37 years, 32 years Kristu ari pano panyika. Satani akamushaya pano panyika akarohwa 10 not kusvika Ishe adzokera kudenga. Satani anobva ambomuona kuti ndiye here uyu. Paakamutora kana murenje akata nedoubt kuti zvino kwazvo ndiye here uyu. Akati iwewe kana uri mwanakomana waMwari chaizvo zvidonhedze uone kubva pati padenga pegomo apa tione iwewe kana gumbo rako rikaroera pasi nokuti zvakanyorwa zvichinzi mubhuku haakatombosiyi nyangwe rutsoka rwako ruchigwenzura kana dombo pasi. Shoko rakanyorwa richinzi usaedza Mwari wako. Chazi iwewe wane nzara kana uri Mwari wazvokwadi chinja dombo iri ite chinja dombo iri ite chingwa udye ubvise nzara. Ati shoko raMwari rakanyorwa richinzi munhu angararame nezvekudya chete asi anorarama neshoko rinobuda mumuromo maMwari. Satan devils akatova nedoubt akarova imwe tenoti futi. Saka matenoti mangani Satan akarova tenoti yekubva kudenga ya 10 akarova tenoti yekuti pakabarwa Kristu akamushaya ya 20 akarova imwe tenoti yekuti pa 32 years haana kumbomuwana kuti ari kupi akarova imwe 10 dza 13 not kwa zero mwanakomana waMwari akafira nyika yose akaroverwa padanda. Satan diabolos akatombozoona kuti ya 40 new 40 kwa zero mwanakomana waMwari akamuka kubva kuguva akaenda kumusoro kudenga kuna Mwari akadzoka achiudza vadzidzi vake kuti tarirai ndamuka ndakuenda kuna baba imimi sarai nebasa iri ndakudzokera. Mwanakomana waMwari akasumuka segore achienda kudenga. Satan diabolos akari ku akazoti kuziva kuti zvese zviri kuitika akarohwa 50 not udza amai ko utaura kuti Satani akarohwa 50 not kwa zero ndiwe waoda kutemba naye iye unotemba nezvinhu zvakadyiwa zvakafa sei wakarohwa 50 kwa zero itaurireso kuti 50 kwa zero iyi 50 nya ndiye akarohwa Satani ndiwe waoda kutemba naye munhu akarohwa 50 kwa zero. Saka musatembe nemunhu akadyiwa kare. Zvino munhu akadyiwa kare anouya neconfusion mani. Nokudyiwa kwake nekuzungaira kwake ndokwaanobva auya panyika da kuvhiringa imimi kutenda kwenyu okuzungunusai pakutenda kwenyu ada kuparidza shoko yevhangeri unoparidza ipiko wakadzingwa kudenga iwewe nyarara gara pasi wakadzingwa iwewe ukadyiwa 50 new unoparidza ripi raunoparidza ndowaunoona unotora vaprofita vabhari obva vanovapa mishonga yekuprofita unotora vaprofita vabhari woita munamato wekwadokero vachirepa vana pachechi ndaakadyiwa kudaro akangoparadza basa rezvakanaka zvakaitwa namwari usvika neconfusion oisa doubt mauri ta ndikakurova nenhamo iwewe uchatuka mwari ende zviro kwazvo iwewe unotuka mwari iwewe mwari akauya akarova kabasa karobasa kwakaisa saka kunge satani mwari aziri anorova satani anouya obva akubira kabasa obva akuzungunusa pabasa kana iri mimba mwana obva koma miscarriage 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 akatedzana kudai so satani achikuzungunusa zungunusa kusvika iwewe nemukadzi wako pamako mataura kuti ai mana imwari upi vazonamata akadai so auzoona kuti chechi yenyu iyi inenge ine zve inenge iri kudyiwa vanhu. Inini ndo kana ndichitaura ndichiti hakuna miscarriage inoitwa pachechi panonzi vanamatwa Mwari, poitika miscarriage pachechi panonzi vanamatwa Mwari mupenyu. Kwete, izvozvo ndinozviramba izvo. Varume, pakaitika miscarriage munhu hatisi kunamatira svondo nesvondo pano paJerusarema. Pakaitika miscarriage ipapo, aiwa varume, tokobvunza denga kuti Mwari achinesu here panapa? Vaprofita vachiri kuona here? Vachiri kunzwa here vaprofita? Kana tirikondururuka zvedu, aiwa kwete, hakuna munhu atinoturika ruoko pamusoro pedu, pamusoro pake tomunyengeterera muna Kristu munhu iye anosangana nezvakadaro. Kwete, hakuna dzidziso yakadaro, kwete. Izvo tinoramba pano paJerusarema izvozvo, paJerusarema tinozviramba izvozvo, hazviko izvozvo. Vanorwara ngavapone, ngomwa ngadzibate vana paJerusarema, vakazvitakura ngavabate vana vavo maoko, kwete kuita madiskereji mbiri vamiskereji. Aiwa, pano hazvipo pano. Kumachechi kwamuri ikoko, mukaona pachechi paita mbiri yemamiskereji, aiwa, bvunzai denga varume. Garisai vaprofiti pasi mumbobvunza denga kuti aiwa zviro kwazvo varume ava vachina Mwari here ava? Varume ava simba ravari kuprofita naro nderaMwari here? Ko imi vakuru vabvunzei, makapiwa simba rekubvunza vakuru, musavatye, vabvunzei kuti varume Mwari achiri pakati pedu here? Nokuti tichaita mbiri yemamisikereji pano. Musatye zvinhu izvozvo. Musatye vanhu. Variko vakuru vabva vakunyararidzai kuti vakuru vavabvunzwe, vavabvunzwe seiko? Vanoratidza kubvunzwa seiko? Chechi haizi yavo ndeyamwari. Takubvunza isusu kuti sei pano kufiwa pano. Vanofanira kukudairai. Musatye kubvunza zvinhu zvakadaro. Ndapa chechi panonamatwa Mwari tikaturika maoko edu kana munhu achizoparara mweya ngaagara ataura kuti manyeketera zvenyu asi nguva yemunhu yakwana. Kwete kuti tabva kunyengeterera munhu pano paJerusarema ari kurwara achitosvika kumba kwanzi afa. Aiwa kwete. Saka mweya ari kutaura, mweya ari kutaura patamunyengeterera kuti manyengetera zvenyu asi apa sisina. Arume vanhu vagare pasi, garisai vanhu pasi. Imi vakuru mukangoti boi boi ndebvu dzakangoti checheche. Ndebvu kuita waiti varume muchiita mabasa akadai so, mhosva dzakadai so dzinoiswa pamusoro penyu. Oda miscarriage, mbiri wa miscarriage kuti munhu aane 9 months, 9 months of miscarriage. 8 months munoita miscarriage. Mai munyengeterera zuva nesondo nesondo pakereke muchinyengeterera munhu munhu iyeye obva anzi mwana wake atadza kumubata. Aiwa varume, idenga ripi? Idenga ripi? Hakuna denga rakadaro varume izvozvo tinoramba. Tinonamata Mwari mupenyu. Mwari mupenyu. Mupenyu wazvokwadi, mupenyu watinoti mupenyu. Jehovha Mwari waIsraeri. Hakuna zvakadaro. Anorwara munhu anofanira kuti apore. Kana shoko rinotaura chete aripo here pakati penyu anorwara? Kana dane vakuru vaturike ruoko pamusoro pake anyengetererwe apore. Kana paine anorwara dane vakuru vaine mafuta kuti munhu adirwe mafuta apore. Vari kuera vanofara pakati penyu. Farai nemufaro chaizvo wadzokwa zvokwadi. Imbai mapisarema mwoyo menyu. Imbai evhangeri yaMwari. Imbai mahozana ekukudza Mwari. Ndozvinonzi kunamata Mwari. Saka tendeukirayi kuna Mwari, huyai kuna Mwari nemwoyo unoda. Matambudziko angave hongu angave asi matambudziko angatibvise pakutenda kwedu. Ngatimanye naye. Zvino nguva huru vaIsraeri vakanga vasina Mwari wazvokwadi, kana muprista unodzidzisa, kana murayiro vakanga vasina. Asi vakati vachitendeukira kuna Jehovha Mwari, vaIsraeri pakutambudzikwa kwavo, pakutambudzika kwavo nokumutsvaka iye akawanikwa navo. VaIsraeri vakapinda nguva yekutambudzika yekuti vakanga kunamata zvese zvese, vakunamata zvimwari zvose zvose zvakubva mhiri, vakunamata zviteera izvozvo, vasina Mwari mupenyu vavakanga vakuteera, vasina vaprisita vaivapirira zvipo zvinopiswa vachinopa kuna Mwari. Papasisina vanhu vakanga vakuita izvozvo. Nhamo nematambudziko zvikapaira munyika so nyika ikazara nematambudziko, inflation ikaenda nekuko, inflation ikamhanya nekuko, mabasa akashaikwa nekuko, vanoba nekuko, vanotengesa muviri nekuko, mbavha namakororo nekuko, corruption nekuko, zvikapaila apo so panyika. Asi vanhu vakabva vaona kuti aiwa varume, mistake yedu yatiri kuita panapa ndeyekuti isusu hatisi kutsvaga Mwari mupenyu, tiri kuita zvedu tega tichinamata vamwari vasingazivikanwi. Ndosaka zvinhu izvi zvawanda kuda isu. Ngatimbotsvagai Mwari varume. Saka ndiri kwamuri kwamuri ikoko hama, ndinoti tsvagai Mwari, muri kwamuri ikoko tsvagai Mwari. Mwari mupenyu anotaura kuti ndiri pano, akatomirira kuti atsvagwe nemi kuti ataura kuti mandiwana ndiri pano. Mwari akangouya ega ari kwaari kouya ega kuti ah, ndaona nhamo dzako dzanyanya saka ndauya. Ayewa, iwewe mwoyo wako unofanira kupisa kuti dai ndanamata Mwari. Nhamo idzi dzinofanira kupedzwa naMwari. Ufa watsvaga Mwari nemwoyo unoda. Chii chakaitika kuvaIsraeri? Vakanga vasina kana muprisita, vakanga vasina kana Mwari mupenyu wazvokwadi, vakanga vasina kana chipi nechipi, vakatambudzika. Asi vakati vatsvaga Mwari, Mwari vakamuwana. Zvino nenguva iyo vese vaibuda nevaipinda vakanga vasina kana rugare, asi vanhu vose vakanga vagere panyika idzo vaiva pakutambudzika kukuru sekutambudzika kwamuri kuita nhasi. Vaiparadzana, rimwe rudzi richiparadza rimwe rudzi, rimwe guta richiparadza rimwe guta. Nokuti Mwari waivatambudza nenhamo dzose, asi vaine simba. Maoko enyu aya ngaaregedze kushayiwa simba. Zvinoita kana takutaura zvesimba tichiti maoko enyu aya ngaaregedze kushayiwa simba, hatikutaura simba rokupinda mumunda nepiki kudai so. Aiwa, simba remaoko evanhu, kunyanya vanhu vechirume, simba renyu iri hama, isimba rekunyengetera kuna Mwari. Ndo simba rakapiwa munhu wechirume. Saka uchinzi musoro weimba ndibaba, nemusoro wababa ndi Kristu. Kristu ndiye musoro wechechi. Saka nesimba rawakapiwa iri unofanira kuti unamate Mwari. Simba rawakapiwa nekupfugama namabvi ako iri, nevoice wakapiwa bhesi yokuti kana wanyengetera, uchinyengetera, izwi rako rinosvika kudenga kuna Mwari. Zvino pane tuvarume twakaremara, turipo tuvarume twakaremara, toda kunyengetererwa neakadzi, toda kunamatirwa neakadzi. Kana kari kubhawa izvezvi neurema hwako, kana kari kubhawa izvezvi, amai vari mugomo, amai vanyengetera nekazwi kati tete, Mwari wangu ari kudenga, dai madaisa mhuri yangu, dai matisunungura Mwari, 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 Mwari. Vakabereka mwana kumusana, mwana ari kunetseka achitambudzika ari mugomo naamai mwana oziva kuti ah, kunamatira namai ndo inonzwika ka inonzwikwa ka nekuti iwewe wakaremara, wakaremara iwewe, wakaremara iwewe. Mwana ari kumusana ndiye atonzwikwa gomo, Mwari ndo atonzwa nekuti anzwa izwi rekacheche akati ayewa zvanyanya. Vari kumboti chiko amai avo, asi tanzwa mucheche ari kuchema kuti pane zviri kuitika gomo chii. Mwari obva atuma vatumwa kuti dai munodongorera chii chiri kuitika pagomo apo. Usvikaona mwana achichema ari kumusana, mwana amai vachinyengetera ari kugomo kudai, vakazvinyima futi apo vari kuyamwisa. Rimwe rume rakaremara rakamira pabhawa, rakazembera mukova webhawa, rakabata koti reblack label right, richinwa doro. Kuremara ikoko. General Chiwenga vakataura kuti varume regerai, regerai varume, regerai, munoremara nezvinhu izvi, regerai varume. Ivai varume vakasimba, simba ramakapiwa maoko umu hatizi simba rekunobata pambi kumabhawa kana kubata doro. Simba ramakapiwa maoko umu isimba rekunyengetera Mwari mupenyu. Saka tichiti kana takunyengetera toti ana baba surudzai maoko enyu matsvene, musarenda kuna Mwari so, muchinyengetera kuna Mwari so, Mwari achiverenga maoko enyu aya, achiona pasina ropa, pasina kana chipomerwa, nhamo nematambudziko zvonyorwawo kuti Mwari achidzima nhamo nematambudziko maoko enyu aya. Dasimba riri maoko enyu aya. Kana munyengeterera vanhu, simba riri pamaoko enyu, mukaturika ruoko rwenyu pamusoro pavo, vanhu vanofanira kupora. Pauro aita kana afamba akasvika pane vanhu vari vane kutenda, vanhu vanamata Mwari vaine kutenda, izvi vobva vaturika ruoko pamusoro, vobva vakumbirira Mweya Mutsvene waMwari kuti Mwari, vanhu ava vane kutenda, chivazadzai neMweya Mutsvene wenyu. Mweya Mutsvene waMwari obva aswa unopinda pakati pavanhu, nyama dzavanhu, vanhu vobva vazadzwa nemweya saizvozvo. Ndo simba remaoko ranotaura. Zvino wakaipa anouya nesimba rakaipa, obva ataiwa simba remaoko iro rinoita kuti vhiringa, obva aenda bva anokubatisa mishonga, maoko abva asvibiswa nemishonga, muchiteketera kun'anga so, kumidzimu inoyera, muchiteketera so kumashavi neakafa kare anouya nehandakazikana, muchiisa nefodya pasi, maoko iwaya achisvibiswa. Ndo maoko anonzi ane simba, ndo maoko anonzi anonyengetera takatarisa kuna Mwari so, ndo maoko asvibiswa neakaipa. Saka hama ndokuudzai pano nhasi anonzi nhasi, musatenda kune zvakafa, musatombobvuma kubata kuti aiwa ini handibate, onzi aiwa baya ini handibate, isai pasi apo zvinhu zvenyu izvi, isai pasi apo titauri, ini handisi kubata zvinhu zvenyu izvi, isai pasi apo, unondibatisa bute ini, batiswa bute, batiswa mishonga, unzi batai mishonga uyu, mishonga uzoti ayewa, isai zvinhu zvenyu pasi apo, so hatibate mishonga, hatibate miti, hatibate makwati izvi, isai zvinhu zvenyu uko. Tamaoko waya ndiyo ane simba. Maoko enyu ngaaregedze kushaiwa simba, nokuti basa renyu richapiwa mubayiro. Basa ripi? Harisi basa remaoko enyu. Tanga kupinda munda ayewa nyambe tractor izvo zvakusina maoko, akupinda netractor andoisa zitractor obva aisa mugiya one, pinda tractor orima munda wese kudai so, obuda nekuko dzoka kudai so. Nomuhedheni chaiye ane matractor anorima munda obva atodzoka achiita maoko ane simba. Ayewa, simba ratinotaura pano hama isimba razvokwadi rekunyengetera, simba raMwari mupenyu ndo ratinotaura pano. Saka zviri kunzi maoko enyu aya ngaaregedze kushaiwa simba. Ivai vanhu vane simba, nokuti kana maoko enyu ane simba nebasa ramuchaita nemaoko aya rekunyengetera nekunamata nekuita zvinhu zvaMwari nemabasa aMwari zvose izvi zvichava nemubayiro kwamuri. Zvino Asa wakati achinzwa mashoko awa nezvakaprofitwa nomuprofita Obedi Odedhi, ndokutsunga mumwoyo, akabvisa zvainyangadza panyika yose yaJudha neBhenjamini napamaguta ose aakanga akunda panyika yamakomo aEfraimi, akavandudza atari yaJehovha Mwari yakanga yaparara, yakanga iri pamberi pebiravira raJehovha. Ipapo akangwanidza vaJudha vose navaBhenjamini vose navatorwa vakanga vagere pakati pavo vaibva kunyika dzose even kunyika yekunana vaEfremu nekunana Manase naSimoni, nokuti vazhinji vaibva kuna Israeri vakauya kwaari pakuona kwavo kuti Jehovha Mwari wake unaye here. Zvino atari dzaMwari, ndakamboparidza nhau dzeatari dzaMwari dziri pakati pemwoyo yenyu, ndikati atari dzaMwari dziri pamwoyo wenyu ngadzifanira kuvandudzwa dzigadzirwe kuti Mwari awane nzvimbo yekugara. Mwoyo yenyu iyi panogara atari yaMwari apa. Saka Mwari achiti mwiri yenyu iyi temberi yangu, mwoyo yenyu ndo pane atari yangu ipapo. Zvino vamwe vanenge vachi draw matatu, temberi yaMwari matatu nesu tange public toilet. Public toilet ndiyo yakanyorwa nyorwa nezvinhu zvisina basa, ndo zvakaita kuti temberi izvo atari dzacho toti atari dziripo here oraiti temberi yacho yanyorwa pationeika kuti atari irimo here tova tapinda muatari mumwoyo tazana mumwoyo macho hamuna zvirimo. Satani akapinda akapenda breki mumwoyo wese, rudo hapana, tsitsi hapana, nyasha hapana, hapana kana zviripo pakati peatari. Atari yakaparara kare, ndo atari yakavandudzwa namambo Asa. Vandudzai atari dzenyu kwamuri ikoko imimi hama vokunzwa shoko pano. Mwoyo wako atari yayo ngaiwanike yakagadzirwa zvakanaka. Inogadzirwa neiko? Inogadzirwa nekutenda, kuita mabasa akanaka. Chekutanga kureura zvivi zvedu, toreura zvivi zvedu pamberi paMwari. Taiwa Mwari, takakutadzirai nezvakati nezvakati nezvakati. Chivandudzai atari dzenyu, mobva maita kuda kwenyu Mwari. Obva waratidza rudo kuhama dzako, wapedza kuratidza rudo kuhama dzako, obva wazvininipisa pazvose, obva wazvitsaurira uchinyengetera pamberi paMwari kuti Mwari wangu, ndikunyengetera kuti izwi rangu rinzwikwe kudenga kwamuri. Vandudzai atari dzenyu, isai kutenda kwenyu pakati pemwoyo wangu. Mwari achavandudza atari. Chii chozoitika? Saka marudzi ose aya akauya anzwa kuti pane zviri kuitika. Mambo Asa ane zvaaiita, zviri kunzi Mwari mupenyu awanikwa kuna Asa. Vanhu vakabva kwose mativi mana ose, zvinzi nhamo dzatirova, asi mambo Asa ari kunzi hanzi awana Mwari. Handi tinoona naizvozvo vakaungana paJerusarema nomwedzi wechitatu negore regumi namashanu rokubata ushe kwaAsa. Vakabayira Jehovha zuva irero zvimwe zvavakanga vapamba vakauya nazvo zvaiti nzombe dzina 900 namakwai ane zviuru zvinomwe. Vakazvisunga kutsvaga Jehovha Mwari wamadzibaba avo nemwoyo yavo yose uye nemweya yavo yose. Vakatozviona kuti aiwaka mambo Asa ari kunzi awana Mwari. Hama, ngatitorei zvinhu zvedu zvekunopirisa tinopa kuna Jehovha Mwari. Tinopa zvivi zvedu zvatakaita nezvatiri kuita, handei tinongonochema kuna Mwari. Vakasunga zvinhu zvavo zvose, vakasunga nzombe dzavo, vakauya nenzombe dzavo nemakwai avo, vakauya pamberi paMwari vakadzisunga, vakazvipa pamberi paMwari, vakadurura mweya wavo nezvavo zvose nepfungwa nendangariro zvose. Ndokunonzi kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Vakati chii chakaitika? Vakazvisunga kutsvaka Jehovha Mwari wamadzibaba avo nemwoyo yavo yose uye nemweya yavo yose, uye kuti ani nani usingatsvaki Jehovha Mwari waIsraeri aurawe, kana ari muduku kana kuti ari mukuru, kana ari mukadzi kana murume, ngaaurawe munhu iyeye. Vakapika kuna Jehovha nenzwi guru nokupururudza nehwamanda uye nemimhanzi. VaJudha vose vakafara nokupika uku, nokuti vakanga vapika nomwoyo yavo yose nekutsvaka nokuda kwavo kwose iye. Akawanikwa nawo. Jehovha ndokuvapa zororo kumativi ose. Akabvisawo Maaka mai vamambo Asa pauhosi pauhosi hwavo nokuti wakanga aitira Asheri chifananidzo chezvinonyangadza. Asa akaparadza chifananidzo chake akachikuya kuya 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 ndokuchipisa parukova Kidroni. Uku ndokunonzi kana tasiya zvakaipa tobva tasiya zvose zvakaipa zvose. Amai chaivo vamambo Asa vakanga vaitonamata chifananidzo, vakaita chifananidzo, vakagadzira chifananidzo, vakapa mukadzi Asheri chifananidzo chezvakafa. Akanamata Bhaari, akanamatisa munhu Bhaari. Ndo chifananidzo chakatorwa zvikanzi aiwa chifananidzo chingachipwanywe, chikapwanywa zvikanzi aiwa china zvisina kukwana, chichikuya ichikuya ichite mafufu, chikaita mafufu chikanzi asachakwana chipise moto. Ndokunonzi kusiya zvakaipa zvose namarudzi azvo. Saka varume kana takuita kunamata Mwari ngatisiyei zvakaipa zvose namarudzi azvo zvose. Kwete tinosiya chimwe, chimwe tochengeta. Toreura zvimwe, zvimwe tochengeta. Izvozvo hazviko izvo. Kana takuda kunamata Mwari, zvifananidzo ngazviiswa, tozvitsonda tsonda tsonda tsonda, zvoita mafufu, toti unzai moto, tozvibatidza vanhu isu vakatarisa kuti izvi zviri papa tokazvipisa, hatichada kuzviona zvinhu izvi. Ndokunonzi kureurura zvivi zvedu. Toreura zvivi zvedu zvose zvatakatadzira Mwari, toisa pamberi paMwari, tozvininipisa. Mwari anatsi kuona kuti aiwa ka tatendeuka nomwoyo unoda nemweya yedu yose nepfungwa dzedu dzose nendangariro dzedu dzese tatendeuka pachinhu ichi ndozvotsvaga Mwari. Saka varipo vanotendeuka nemuromo kuti haa ndatendeuka, haa sorry Mwari ndakatadza, vachireura pachechi, haa Mwari ndobvumawo kureura ndakatadza ndakadai dai dai dai, vaine zvavakasiirira kapasuru kanenge kakawandisa uku. Mwari akatarisa zvavo sokuti oh, iwewe oh, itai ogonamata ogoimba mahozana hozana hozana yei muchigoimba chaizvo Hey, mudzimu vanhu vaya vakatone mweya yakaipa yotobuda nokuimba kwako iwewe zvanzi mweya yakaipa yazobuda hey, yabuda nokuti ndimwari wakasimbawo asi iwewe une dzako dzakawandisa urikudza naasi kuona kana Mwari achikwanisa kuverenga bvudzi riri musoro memunhu izvo zvindebvu dzangu idzi Mwari anoziva kuti tsangangani idzo dzidzi nokuwanda kwadzo Mwari mupenyu anoziva kuti dzingani idzo dzidzi nebvudzi randakagera uku Mwari anoziva kuti ringani bvudzi randagera uku anozviziva izvo kutadza kuona iwewe zvawakatadzira Mwari nezuro manezuva zvimwe zvacho hazvidi kuzungaira varume zvimwe zvacho hazvidi kuzungaira regerai varume regerai zvinhu izvi hazvidi kuzungaira zvinhu izvi musafungidza kuti Mwari chimwe chinhu chidiki so dai imi munotora Mwari mobvisa Mwari uku kumusorosoro munobvisa iyo kumusorosoro momubvisa uku momisa apa momuita shamwari yenyu kudai moti haa Mwari uyu uyu Mwari uyu shuwa shuwa Mwari uyu haa uyu anoonei munotora Mwari uku momisa apa momupima imimi momupima imimi momuyera Mwari kuti haa Mwari uyu chiiko chaanoona atari kuda mwoyo Mwari momisa Mwari apa tonamata chechi dzatoda tedu isusu todya nguruve ikoko atadya nguruve tozoreurura vamwe toti aiwa nguruve moyo wedu moyo wedu Mwari anotsvaga moyo mobva matora zvamwari zvekumozvisa apa mobva mamuyera so muchifadza moyo yenyu kuti mudye nguruve mobva matsvaga magwaro anoenderana nekutadza kwenyu kuti zvienderane so kuti hanzi zvanzi zvanzi hanzi hanzi hapana chakaipa chinopinda chi chinopinda mukanwa hanzi hapana chakaipa chinopinda mumunhu asi zvinobuda maari ndo zvakaipa kobva matsvaga mavhesi wayo kuti mudye nguruve chete musimbisa nemavhesi kudai varume regerai avo regerai zvinhu Vakati vapisa, vapisa zvinhu zvapedza kupisa vanhu asati vapera, handina zvorasa kugungwa Kidoni. Vakatorasa kugungwa Kidoni. Kugungwa Kidoni hakuna kuitwa munamato. Ndine urombo neanoita munamato vaye, kuna vakafa manjuzu vaenda vanzvika manjuzu. Ing'anga idzo dziya. Munofira ako varume regerai avo, munofira ako kuti fii. Hanzi ito munamato wekumadziva. Munamato upi wekumadziva? Ndeupi ko Jesu Kristu Jesu Ishe wedu. Munamato wakaita kumadziva ndeupi? Hakuna kana munamato one wakaitwa wekumadziva. Munhu chete akanga asingaoni akanzi enda unogeza iwewe kurwizi Creek, usaenda kune rimwe rwizi, asi enda kurwizi Creek unogeza maziso ako ikoko, uchadzoka wakuona chete chete. Unaona vanhu vanzi unotoona munamato wekumadziva upi wekumadziva upi, regerai zvinhu izvi, munofa ari masikati machena. Ndokunonzi kuuka moswera makutorwa nemajuzu ikoko, torwa nezvinoyera zvepasi pemvura, mweya yakaipa ichikubayiko, zvakaipa zvasangana nezvakaipa zvapedzerana ikoko. Mwari haanei nezvemagungwa zvese izvi, ndazvose zviri panyika ino ndezvake, zviri pasi petsoka rwake izvi. Zviri panyika ino zvaiswa mumoto, zvakamira kuenda mumoto. Saka hapana zvekuti anzi anzi nzvimbo ine varidzi vayo, mudzimu yedu, ayo zvipiko zviri pasi paMwari zvese izvi. Satani muregedzei, musamupe mbiri yaasina. Munhu akarohwa 50 not ndiye akagara mvura akati ndiri manjuzu ini tinokubai totora vana venyu, vana venyu dzoka kuita n'anga. Vanodzoka kuita n'anga seiko kana zviri zvaMwari? Ngavadzoke vachiparidza shoko yevhangeri, vachimutsa vakafa, vachiponesa vakanorwara. Tobva tabvuma kuti haa zveshuwa manjuzu aya ndamwari. Anodzoka sei achiita n'anga? Odzoka anzi ah, tipei fodya, tipei mute, tigweve pano, tidhakwe, tipei mvura nedoro nezvinhu zvaMwari zvakadai. Hakuna zvaMwari, musavhirikidzwe nezvaka. Ibvai pakutenda kuna Satani nezvakafa izvi. Zvakafa zvinhu izvi. Regerai varume, regerai. Garivhare njimhani. Asi matunhu akakwirira haana kubvisa haana kubviswa pakati paIsraeri. Kunyange zvakadaro mwoyo waAsa wakanga wakarurama kwazvo mazuva ake ose. Akaisa mumba maMwari zvinhu zvakanga zvatsaurirwa Mwari nababa vake, zvakanga zvatsaurirwa naiye amene, sirivhera nendarama nemidziyo yaMwari yemumba yaMwari. Ndo mudziyo iya yekuti mambo akati afarisa adhakwa nedoro, zvikati tipei mudziyo iyo tinyure doro imomo. Vakandotora mudziyo yaMwari inokosha, vakaisa doro. Achingopedza kuita simbi yekutanga mudziyo unoyera waMwari, akapiwa mbama yakangobuda mhepo. Mambo akapiwa mbama ari pachigaro cheushe. Mambo akaita tsito ipapo ipapo, mbama ikairira taundi yese ikanzwikwa. Mbama kune mbama yarira ku vanhu vakanzwa shoko tera kuti mambo wafa. Manzwa charira here change chinenge bhomba, imbama yarova mambo. Mambo izvezvi vatsito. Ndo zvinhu zvinonzi zvaMwari, zvaMwari zvibatei neutsvene hwazvo. Musatambe nezvinhu zvaMwari varume, nezvinhu izvi zvaMwari zvinourayisa, zvinourayisa kune vanotamba nazvo vachizvimhura, asi mufaro kune avo vanoziva zvinhu izvi. Saka zvinzi zvinhu zvaMwari, Mwari batwai neutsvene hwenyu, zvinhu zvenyu ngazvibatwe neutsvene hwazvo, tiregedze kukumhurai Mwari. Zvinozonyengetererwa futi izvozvo. Hakuna munamato wekumadziva. Madziva api ko anonzi munamato wekumadziva? Ishe wedu haana munamato wemadziva waakamboita. Hapana kana munamato wakamboti handei toita munamato wekumadziva vanhu vapone. Hakuna munhu akambotorwa nemai manjuzu akadzoka achitaura Kristu. Anodzoka achitaura zvakafa zvavanhu vakafa kare vasina kumuka. Mweya yekwadhesi inopinda pakati pavanhu yotaura kuti vandiri kubva kuri kupisa. Ee, vari kubva kwadhesi vanhu ava. Havasi kubva kudenga, dai vari kubva kudenga vanoparidza Kristu nokuti ndivo vavanoziva. NoMweya Mutsvene waMwari anoparidza Kristu nokuti ndiye akabva kudenga, ndiye akaona mabasa ose, ndiye anotidzidzisa mabasa ose. Saka munhu asina kubva kudenga haangaparidze Kristu nokuti haangamuzivi. Saka manjuzu enyu aya nen'anga dzenyu vanoparidza zvakafa nokuti havana kubvira vaona mupenyu. Musatendeswa kune zvakafa, rambai zvimwe zvinhu varume. Dai varume, sukai zviuno zvenyu izvi varume, muve varume chaivo vakasimba. Nyangwe nyika ikakumanikidzai kuti ngatipirei mudzimu inoyera, ngatipirei nehanda ndakasikana, vaudzei kuti arume vanhu vakafa, vakafa kare kare, havana kumuka. Vakafa vanhu ava, tingavafugamire vanhu ava. Itai zvinhu zvenyu mega ikoko, so hatiko. Musatambovabhabhadzira so, vabhabhadzira haadiki pamwe tikabata pamwe, kubata pamwe kupiko? Imi vakuru vemachechi, imimi munodedzwa imi vana mutendi. Munodedzwa ikokoko, mapedza kunamata Mwari, munamata Mwari mupenyu, pabaya n'anga dzichidira doro pamwe makapfugama muchinamata Mwari imi. Motanzi Mwari anotenda kuna zvakadaro. Udzai varume ava kuti arume kana makuita zven'anga matidedzerei pano. Sevanhu vanonamata tokana kubata pamwe chete. Kubata pamwe chete seiko nevanhu vasina kutenda kuna Kristu? Kana munhu asina kutenda kuna Kristu haazati ari wedu. Anogona kutoti mweya uri paari abude. Chekuti paanoyabira doro vobva vatovanyengeterera mweya yakaipa yatobuda ipapo ipapo. Paanouya mapedza kunyengetera vai pavauya kuti vadire madoro avo ipapo apa mhene yobva yarova kudenga. Ndokunonzi kunamata Mwari ikoko. Ndokunonzi kunamata Mwari. Hanzi haa tofanira tibatane tiite chinhu chimwe chete tibatane nevechivanhu tonamata nevanhu vaMwari toenda tese ipa haimi varume imi imi munomuziva Mwari mupenyu imi. Musavana vamwe vamwe wamwari pamberi pangu nokuti ndiri Mwari ane godo ndinorova marudzi kubva kurudzi rekutanga kusvika kurudzi rechina 120 years richirova chete mhosva dzakaitwa nemadzibaba enyu ndiye Mwari wamunoda kusanganisa nefodya nebute muchideketerera nefodya nebute Mwachiti mwari mwari apa mwachikanda doro pasi vachitene anakasikana ye mazimba zimba zenzi chiko gombwe wati wati Ei marume arume regerai aregerai arume regerai regerai zvinhu izvi munoremara nezvinhu izvi kurwa hakuna kuzovapo kusvikira gore ramakumi matatu namashanu rokubata kwamambo Asa. Asa akabata ushe hwakanaka chaizvo. Mwari akachengetedza ushe hwake nokuti akadzora vanhu vaMwari kuna Mwari. Vanhu vese vakatenda kuti zviro kwazvo Asa awana Mwari, vakauya nezvipiriso vakarevera zvivi zvavo pamberi paMwari. Mwari akavaregerera, shoko rikafamba, evhangeri ikafamba kuti Mwari mupenyu wawanikwa paJerusarema. Vanhu vakanyengetera vakanamata Mwari. Naizvozvo panguva ino Mwari mupenyu aripo, vakauya vakadurura nyasha dzake. Nyasha dzake zvadzakauya pano panyika, hama, yava nguva yekuti tidzoke kuna Mwari. Bvunza hama yako kuti uri kuya here kana tiri kuenda? Uri kuya here kana tiri kuenda? Uri kufamba here munzira yakapamhama kana tiri kufamba yakamanikana? Uri kudya here muriwo kana usi kudya muriwo? Uri kubhema here bote? Uita zvebute here iwewe kana tausi? Uri kumwa doro here iwewe kana tausi? Yakapamhama ndiyo inonwa doro, ndiyo inokutwa fodya, ndiyo inekudhakwa, ndiyo ine mapati, ndiyo ine zvose zvakafa zvose zviriko. Asi iyi yakamanikana iyi. Ndiyo yatinouya pano tokuudza kuti varume tendeukai. Reurai zvivi zvenyu, regedzai kumwa doro, regedzai kuita mbanje, regedzai kuita fodya, regedzai bute, regedzai zvemidzimu ine mashavi, regedzai zvose izvozvo. Zvakafa. Tendeuka. Ane nzeve dzokunzwa aiwa ngaanzwe zvoreva mweya pakereke. Anzwa rekutanga kusvika pane kupedzesera kusvika panguva ino Mwari ngaave naye. Ndinoti kuna Mwari mupenyu iye Mwari waIsraeri kugara nokusingaperi. Kudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi. Amen.